Nasi zuva guru ratinopemberera kucherechedza kukwidzwa kwaMaria kudenga. Tinoramba tingopemberera sesangano Katolike nokuremekedza upenyu hwaMaria pano pasi, uyezve nokuremekedza upenyu hwaMaria muumambo hwaMwari, zvichiumba munzwisiso yedu yezvakaitirwa Mwari, Maria naMwari, zvakamugonesa kuti Mwari varambe vachikangoisa ziso ravo paari. Yezvino nhasi tinopemberera kukwidzwa kwake kudenga. Tine murevereri Mambo wedu Yesu Kristu, uye tine murevereri zvakare ivo Mai Maria vedu pamwe chete nomwana wavo Yesu Kristu. Tinoda kukumbira kwavari nekwavari pazuva ranhasi kuti varambe vachingotireverera, tirambe tichingorwiswa kana tichingorwisa kubva muuranda hworutadzo, tibve muuranda hwekufunga nokuita zvakaipa, nekuti iye Kristu pachake akatisunungura. Totangisa mukiro uno wemisa muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Mwari upenyu hwaMambo wedu Yesu Kristu norwaMwari Baba noruwadzano rwaMweya Mutsvene ngaruve nemi mose, kuti tikozere kupira mupiro uyu unoera. Totanga nekurangarira kutadza kwedu tigopfidza nemwoyo yedu yose. Ndinobvuma Mwari muna masimba ose tiitirei tsitsi, tiregererei matadzo edu, mutisvitsewo kuupenyu husingaperi. Mwari haadi kuti isu vatadzi tife, ada kutendeuke tirarame. Tinorumbidza tsitsi dzake tichimba Mwari ngaarumbidzwe. Amen.
Johani. Chishamiso chikuru chakaonekwa kudenga. Munhukadzi akafuka zuva, tsoka dzake dziri pamwedzi, musoro wake uine ndaza yenyenyedzi 12. Ngatinamatei. Mwari Baba vamasimba ose nyakugara narini, nasi tinopemberera amai vaYesu Maria muvirigo, vamakamutsa mukufa mukavakwidza kumifaro isingaperi. Chitibatsirai isu kugara tichivavarira zvedenga, kuti tigozofarawo nemi sezvinoita Maria navasande vose kwemisi isingaperi. Amen. Chiverengo chokutanga zvakaratidzwa chapter 11 verse 19a toenda pachapter 12 verse 1 kusvika 6a na 10ab. Inzwai chiverengo chinobva mubhuku rezvakaratidzwa Johani. Ini Johani ndakaona temberi yaMwari yokudenga yakazarurwa. Mudenga makaonekwa chiratidzo chinokatyamaza chomudzimai akatenderedzwa nezuva, mwedzi uri pasi petsoka dzake, aine ndaza mumusoro yenyenyedzi 12. Akanga akazvitakura achichema nokurwadziwa ava kupona, achitambudzika pakusununguka. Kwakaonekwa chimwe chiratidzo mudenga chezigaranyanya guru dzvuku rine misoro 9 negumi renyanga nengundu 9 pamisoro yaro. Muswe waro wakakumba chikamu chechitatu chenyenyedzi dzedenga ukadzikanda pasi. Zigaranyanya riya rakanomira pamberi pomudzimai akanga ava kuda kusununguka mwana, kuti ridye mwana wake paanongomupona. Akasununguka mwana mukomana aizotonga marudzi ose evanhu netsvimbo yesimbi. Mwana akabva anzi wetu kuendwa naye kuna Mwari nokuchigaro chake choumambo. Mudzimaiwo ndokuti ware kutizira kurenje kune nzvimbo yaakanga akagadzirirwa naMwari. Ndakazonzwa inzwi guru mudenga richiti, zvino ruponeso nesimba noumambo hwaMwari wedu noukuru hwaMesaya wake zvauya. Shoko raMwari. Tinodayira tichiti, kurudyi kwenyu kwakamira mambokadzi ane zvishongo zvendarama. Vanasikana vamambo varipo pakati pavakadzi vomumuzinda. Kurudyi kwenyu kwakamira mambokadzi ane zvishongo zvendarama yokuOfiri. Chinzwa mwanasikana, nyatsopafungisisa uteerere. Vanhu vokwako neveimba yokwababa vako kanganwa kudayira. Ane zvishongo zvendarama. Mambo achafadzwa norunako rwako, zvaari tenzi wako mukotamire. Vanotungamirirwa norufaro vachapururudza vachipinda mumuzinda wamambo kudayira.
wakamira mambokadzi ane zvishongo zvendarama. Chiverengo chechipiri 1 vakorinte 15 ndima dzemukati 20 kusvika pa27. Inzwai chiverengo chinobva mutsamba yokutanga yaPauro kuvakorinde. Hama, Kristu akamutswa kuvafi semichero yokutanga yaavo varere. Sokuuya kwakaita rufu nokumunhu mumwe chete, nokumunhu mumwe chetewo kwakauya kumuka kwavakafa. Sokufa kunoita vanhu vose muna Adhamu, saizvozvowo muna Kristu vanhu vose vanomuka. Asi mumwe nomumwe achamuka pachijana chake, Kristu ari iye muchero wokutanga, kuzoti pakuuya kwake vanhu vanenge vari vanhu vaKristu. Ndipo panozouya magumo, panenge Kristu oturira umambo kuna Mwari Baba, apedza kuparadza mweya mikuru mikuru youshe neyoukuru neyavana masimba. Nokuti Kristu anofanira kutonga kusvikira Mwari aisa vavengi vake vose pasi petsoka dzake. Muvengi wokupedzisa anofanira kuparadzwa rufu, nokuti zvinonzi Mwari akaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Shoko raMwari. Pembera shoko raMwari. Aleluya, aleluya. Maria akwidzwa kudenga. Chita chavatumwa chinofara kwazvo. Aleluya. Tenzi ngavave nemi. Amadzadiwa, inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naLuka Musande. Chaverenga chapter 1 kubva paverse 39 kusvika pa 56. Luke chapter 1 verses 39 to 56. Zvine shure kwezvizvi Maria akasimuka akaenda kunyika yamakomo kundoshanyira Elizabeth kuguta raJudha. Akapinda mumba maZakaria ndokusvikokwazisa Elizabeth. Apo Elizabeth akanzwa kukwaziswa kwaMaria, mwana akabva kwakuka mudumbu rake. Ipapo Elizabeth akabva agarwa namweya anoera, ndokutanga kutaura nezwi guru achiti, wakakomborerwa iwe Maria pakati pavamwe vakadzi vose. Wakakomborerwa mwana wauchabereka. Ko, zvaita seiko nai vedu wei kuti mai vatenzi vangu vandishanyirewo ini zvangu munhu zvake? Nokuti apo ndanzwa inzwi rokundikwazisa kwenyu, ndabva ndanzwawo mwana achikwakuka mudumbu mangu nokufara. Wakakomborerwa iwe, nokuti wakadavira kuti mashoko ezvinhu zvawakaudzwa zvichaitika sezvotenzi akazvireva zvichaitika chokwadi. Maria akati, mwoyo wangu unorumbidza tenzi, mweya wangu unofarira Mwari muponesi wangu, nokuti iye akandirangarirawo ini muranda wake akazvirereka. Nokuti kubvira zvino vanhu vose vachanditi ndakakomborerwa, nokuti iye wamasimba ose akandiitira zvinhu zvikuru. Zita rake rinoyera. Iye anoitira nyasha kuna vaya vanomutya, vemazero ose. Nesimba rake guru akareva zvikuru,
achiparadza vaya vanozvikudza nokuparadzawo mazano avo. Iye akabvisa madzishe pazvigaro zvavo zvoushe nokusimudzira vaya vakazvidzwa. Iye akapa vaiva vane nzara zvokudya zvakanaka, akadzora vapfumi vasina chavanacho. Akachengeta chitenderano chaakaita namadzitateguru edu nokubatsira muranda wake Israeri. Iye akarangarira kuitirawo nyasha madzitateguru edu vana Abrahamu nokurangarirawo vana vake kusvikira narini narini. Zvino Maria akagara naElizabheti kwemwedzi mitatu ndokudzokera hake kumusha kwake. Shoko rakanaka ratenzi. Hama dzadiwa, nhasi tinopemberera kukwidza kwaMaria kudenga. Hatina patinowana mubhaibheri patinowana chiitiko ichi chichiitika chikanyorwa mushoko raMwari, asi shoko rimwe chete raMwari iroro rine zvinongedzo zvizhinji zvinoratidza uvepo hwaMaria muupenyu uyezve muumambo hwaMwari. Uyezve zvinyorwa izvozvi zvinoratidza zvakakwana zvinotigonesa kutendera nokubvuma kuti Mwari haigona kuti nyama yaMaria ive inoora. Kana Mwari akagona kuita chishamiso muupenyu hwaEriya hwokuti iye pachake akakwira kudenga, uyezve kuna Enoki pachake akakwira kudenga, ko aitadza nei kuita zvimwe chetezvo pamuviri womurandakadzi waakasarudza kuti ive temberi yokutanga yomwanakomana wake mambo wedu Yesu Kristu. Mwari akada kuti Maria ave anosvitsa Yesu panyika kupfurikidza nemuviri wake. She became the first tabernacle. Ende kupfurikidza naMaria Yesu anowana umunhu wake. Uye Maria akanga agara asikirwa zvimwe chetezvo kuti agone kuva tabhenakoro yekutanga, kuti ave mutakuri wokutanga wamambo wedu Yesu Kristu, achizvarwa asina mhaka. Rufu nokuora zvakaunzwa nepamusana perutadzo. Naizvozvo Maria anosikwa asiri muranda worutadzo paanozvarwa asina mhaka. Uyezve iye Maria pachake neraramo yake unovavarira kunjenga rutadzo, achisarudza zvinoda Mwari mukati mekurarama kwake kudarika zvaanoda iye pachake somunhu. Zvatinowana patatangira panzuva ranhasi naMwari akanaka zvinzi mushure mezvipi zvokuti iye akati hongu ngazvitwe kuneni sekureva kwamazvita. Saka sarudzo yaMaria yakava sarudzo yokubva mune zvaanoda iye somunhu, zvaakanga atoratidza kare achienda kunogara naJosefa kana kuti achida kuJosefa semurume wake. Asi akabva musarudzo yekuva mudzimai waJosefa chete, asi akada kuva mutakuri womwana waMwari mambo wedu Yesu Kristu. Paanoti hongu ngazvitwe kuneni sezvamareva. Saka nenzira iyoyo akafadza uyezve akagamuchira nokuita zvinoda Mwari, akafadza Mwari. Saka zvinhu zviri zvandataura nezvekuti Maria akazvarwa asina mhaka, zvinomuita kuti ave anonzvenga rufu nokuora. Kuzvarwa asina mhaka uku achiita kuti agogona, Mwari vachida kuti agova mutakuri womwana Yesu. Uyewo Maria akanzvenga rutadzo nokuzadzisa kuda kwaMwari achiti hongu ngazvitwe kuneni sezvamareva. Saka ane chisikirwo chake uye ane sarudzo dzinoita kuti tinongedzere mukuitirwa nyasha kwakanyanyisa naMwari, kana mukuitirwa zvakanaka zvakanyanyisa naMwari zvatinoona uye zvatinopembera pazuva ranhasi, kuti Mwari haangada kuti uyo akatakura mwanakomana wake pano pasi afe
agoora. Kana ini muchikoshesa migweje, handisi kutuka, ndoda kuti kanjiti migweje inogona ngava mugweje ekuzvino, asi pane pamwe pokuti unotarisa motikari yako pawakaitenga yakanga iri very special zvokuti nanhasi unorwadziwa kuitengesa chero isingasafambi nekuti pawakaitenga panga iri very special uchiida chaizvo. Nedzimwe poto dzimwe dzamunogona kunge makapuwa pamuchato zvikava very special chero dzina mapuri nanhasi munongodzichengeta nekuti dzine chimwe chiremera chamunodzimba, dzinonongedzera umwe mufaro wamakava nawo mukati mekurarama kwenyu. Nedzimwe dzamunoramba muchingoda kushandisa nanhasi kunyange zvisiri zvakanyanya kunaka kudzishandisa, chero dzine makuchero ukada kubika mazai unotanga wanama noupfu, hapana chaunodya chisina upfu mukati. Nepamusana uri kukoshesa poto. Saka tiri kuti isu Mariya mudziyo wakakosheswa naMwari, nokuti mudziyo wakashandiswa kutakura nokubereka Yesu. Ndosaka tichiona isu Mariya achimanya achienda kuna Elizabeth achiti aona Mariya uye zvaanzwa kukwaziswa kwake hazvina kungofadza iye Elizabeth chete, asi zvakafadza naJohani. Zvinonzi pandanzwa kwaziso yenyu mwana abva akwakuka mudumbu nomufaro. Ndokukomborerwa kwakaita Mariya achiri pano pasi, kuti paari anofadza nezvisati zvazvarwa, paasvika anofadza nezvisati zvazvarwa, achizofadza zvazvarwa nemutoo upi wokuti kupfurikidza naiye mambo Yesu Kristu anowanikwa achirarama ari pakati pavanhu. Uyezve Mariya achimira achifadza zvakare nemutoo upi tinowana isi pamuchato wepakana, vanhu vachimanya kupfurikidza nekuna Mariya vachitapererwa newaini. Ndo zvakava Mariya izvozvo, kuti paasvika vanhu vane mufaro, paari vanhu vane diziro. Pamuchato wepakana vakatizira nekuna Mariya kuti zvavakanga vasina vave nazvo. Ndosaka ndiri kuti Mariya akava diziro. Saka hazvaigona kungoti angova diziro chete muupenyu, anoramba ari diziro kunyange muumbiri yaMwari. Ndosaka isu vaKatorike tichivimba zvizere nokurevererwa naMariya Musati. Zvatinoita tichipikiswa navazhinji, asi tichizviita tichiona maresults mukurevererwa kwedu. Muenzaniso ndaida kuupa nezuro ndakaukangamana, ndakaunyora pasi ndikaukangama pandaipa chidzidzo chana mbuya Hana. Ndakapa umwe 1 muenzaniso ndikasiya umwe wechipiri. Wechipiri testimony kind of yekubata kwaMariya mukati mekurarama kwevanhu, yekurevererwa naMariya mukati mekurarama kwavanhu. Hatisi kutaura zvakaitika mhiri kwamakumbo, toda kutaura zvakaitika pano. Mondinzwisisa? Mumwe mutenderi wepano aita dambudziko nomwanakomana. Mwanakomana wapinda muzvinodhaka, drug abuse and addiction. Kana munhu takuti ava neaddiction zvinoreva kuti hasisiri yava in control. Iye pachake hasisiri in control. Zvinodhaka ndo zvaakumumanyisa. Ndopepa toona munhu achibvunda, ukatomubvunza kuti kubvunda here, haasi kutozviziva kuti ari kubvunda, asi ari kubvunda. Ndopatinoona paya munhu achiti chero kukatonhora sei, chero zvikadii, unoribudira chete doro. Wapindwa naro zvokuti haachakwanisi kusiyana naye. Akasarimwa mpamugariki,
asi akangoti jutu zvishoma dzotosumaira dzatovapo kwakushandiswa. Saka zvaitika nomwana muri kumwa chiinko zvinomufana zvamuri kurumbira zvinomwa zvinhu zvamunomwa mazuva ano zvinodhaka maningi izvo unonzi chii? Mutoriro. Unoda kuti kudiwo ziva mutoriro. Manje mutoriro ndokumwa. Pane zvimwe handizita anonzi kudi ekutobaya aya mutase majekiseni anotobaiwa ari madrugs kutobaya kuti zvinongonanga muropa zvisapedza nguva zvichimbopinda nekumwe kunhu ngazvinange muropa. Saka mwanakomana anga apinda mutsekwende yakadaro. Asi mai vake mbuya ake ndokubva hongu ivo vachimunamatira vakataura naye kusvika pakuti despite kukundikana aiva nekashuviro kokusiya zvinodhaka izvi. Asi zvandareva hausisiriwo uri in control, ndiwo vakukontroliwa nezvinodhaka. Chero usingazvidi unotozvida chete. Saka mai vari kunamata mwana nechishuviro chokusiya saasi kugona. Mai ndokubva vamuti enda kuna baba wapo panyika unonotsvaga rozari. Kana watsvaka rozari weda ukunama uri kunoigona kuinama ndibhosi paakauya akati toda rozari ndobva awana rozari kuti unogona here kuishandisa. Haagoni kuishandisa asi rozari unodii? Unoida. Rozari tamupa. Ripoti yakubva kumba ndeyekuti mukomana haadi kubvisa rozari mumuhuro make, unogara nerozari zvekuti unoishandisa here kati haishandisa, unoigona here kuishandisa kati agone, zvisina unoziva, asi mukomana haadi kubvisa rozari. Saka nguva nenguva ndaimbopota achiuya tichitaura nyaya dziri general, hatobva kurei kwose itaura zviro zvose tozongopedzisira tasvika panyaya iyoyo. Zvishoma inde kuti tisati tombosvika parozari apa akambotanga ambotaura nyaya akati ndakusiya ndikati tapa pinokusiya kundikana kwakanyanyisa. Asi panguva ino rusariro rwakutonga. Saka pava nesubstitution yekutongwa nemadrugs, takuya pakutongwa nesimba rerusariro, zvokuti munhu unotaura kuti handidi kuibvisa, handina simba rokuikurura mubva muhuro mangu rozari. Munhuisa here andisitaura fiction kapana? Handina simba rokubvisa rozari muhuro mangu. Chero ndikavata ndikawaida pane rozari yacho takaiwana kuna sister Nongonema. Pane dzakasimba zvokuti ukavata unomuka wakadhinda, rusariro wakadhinda muviri nokuti yakaomarara. Zvakasiyana nedziya dzinopenya usiku dziya zviri light zveplastic. But zvisinei nokurwadziwa ikoko handina simba rokuibvisa. Tatifambe takaona mukomana wati inini majiko zvinezvi zvandandichiita ka 6 pazuva ndakuita ka 2. Mpaka mazuva afamba zvanzaadasiya zvokuti shamwari dzake dzaita nadzo dzakashamisika. Chidiwo chokurega chiripo. Iye ndiakutovana akatoya ini ndakutokanzela vamwe vangu kuti zviri possible kuziya zvinhu izvi. Mpaka ndakazoona rimwe zuva zvakare akauya, handizvisisa munorangarira, akauya tikatenga mamarozari maviri zvikanzi ndiye shamwari dzangu. Ini shamwari dzadzo ndakambodziona maindia shamwari dzodzo handinambodziona ngati vanda marozari ai marozari maviri emaindia ndobva vapuwa marozari vakomana. Zvemari dzavo dzemaindia angu handizivi, asi ndikupa testimony yemwana wepano, mutenderi wepano, nesimba yerusariro, simba rokurevererwa naMariya Musandi. Saka izvozvo zvose zvinofanira kutigonesa nesu kuvavarirawo kuramba takabatana naye, nepamusana pekuti Mwari vakaratidza rudo rwakanyanyisa kuvanhu kuburikidza naMariya. Uyezve Mwari havana kuratidza rudo chete, Mwari vakaratidzawo zvakare rudo rwavo naMariya kuburikidza nekumusimudzira iye pachake. Zvikanzi wakaitirawo nyasha iri murandanhano zvake. Nepamusana penyasha dzaMwari marudzi ose achanditi wakakomborerwa.
chiwai manje mashura evanhu vanoti tinoziva bhaibheri stereki, tinoritevedzera stereki. Zvakataurwa imomo kuti marudzi ose achanditi wakakomborerwa. Ndo vanhu vachiti haiwa Maria wei anongovawo maiwo zvavo, angofanana namamai vose. Iye akataurwa kuti wakakomborerwa pakati pevakadzi vose. Zvinoreva kuti pane vakadzi vakakomborerwa, asi ivo vakakomborerwa kudarika vamwe vose vakadzi. Zvikanzi marudzi ose ane zvaachaziva, uyezve marudzi ose ane zvaacharumbidza, asi ivo ucharumbidzwa namarudzi ose. Umwe wauti ndakaverenga ndoziva stereki bhaibheri, Maria anongovawo mumwewo zvake. Munhu, asi munhu akanyanya kudiwa naMwari, munhu akasimudzirwa naMwari, munhu ane mugadzirirwo waakaitwa, ane musikirwo waakaitwa, nemuraramiro waakaita unofadza Mwari, unomugonesa kuti wakamugonesa kuti aone kubata kwaMwari nesimba raMwari muupenyu. Ndiye watinokumbira nekwaari pazuva ranhasi, tichipemberera kukwidzwa kwaanoitwa kudenga, achikwidzirwa zvavo patino tikadzoka mukati mekurarama kwedu kwezuva nezuva, chero kungava kumakambani chaiko. Pane zvauri nezvaunoita zvinoita kuti unosumudzirwa pakambani, kwoita zvauri nezvaunoita zvinoita kuti unodzikisirwa pakambani. Personality yako, zvauri pakusikwa kwako nezvaunoita unhu wako zvogona kuita kuti unosumudzirwa. Ndozvakava Maria, zvaari masikirwo akaitwa, akasikwa asina mhaka, zvaakaita akazvidukupisa, akati zvose nokupfuma kuda kwaMwari nokuita kuda kwaMwari ngazviitwe kuneni sezvaMaria. Ende mukuzvidukupisa tinoona kuti kana iye akati hongu ngazviitwe kuneni sezvaMaria, ndo pakangoti hongu ndo pakaitwa conception yamwana Yesu mudumbu raMaria. Saka pari kutoenda Maria kuna Elizabeth na iye wawana pamuviri. Saka tirikuona kuti zvisinei nekuti akatakura chikuru, iye pachake ndiye ari kushanya. Saka Elizabeth achishamisika kuti mai weyu, kuzaita seiko kuti iniwo zvangu ndishanyirwe namai womununuri wangu. Yesu hakusingoshanyirwa namai womununuri, kutoshanyirwa nomununuri nekuti avaipo. Saka Maria wakazvidukupisa nemutoo iwoyo kuti zvisinei nekuti mutakuri wechikuru akaenda kushanyira mutakuri wechiduku anova Johani, aiva mugadziriri wenzira yaKristu. Ndiko kuzvidukupisa kwaMaria. Zvino isi tingosumudzirwa zvishoma shoma mukati mekurarama kwedu, tinoda kutoona sevamwe vanhu vose sekuti havana kana basa rose. Chakanyanyisa kuti Mwari ade Maria, chakanyanyisa kuti Mwari akoshese Maria, nechakanyanyisa chinofanira kunyanyisa kuti isu tine tinoona nekudzidza nekukoshesa Maria, ndiko kuzvirereka kwaakaita, kuzvidukupisa kwaakaita. Ngatidzidze kwaari pazuva ranhasi zvatinopemberera kusumudzwa kwake, kukwidzwa kwake kudenga. Nesuwo tinoda kusumudzirwa naMwari mukati mekurarama kwedu, asi kana taida kusumudzirwa naMwari mukati mekurarama kwedu, ngatidzidze kuzvirereka isu pachedu, Mwari vagotisumudza. Tikada kuzvisumudza isu, Mwari havakwanisi kutisumudza. Isu ngatizvirereke kuti Mwari vatisumudze. Icho chipo chatinoda kukumbira pazuva ranhasi, kuti Mwari vatisumudze kunge isu tagona kuzvirereka mukati mekurarama kwedu. Tine zvizhinji zviri pano pasi zvakatipoteredza zvinogona kutipa muedzo wekuzvisumudzira isu pachedu mungava pfungwa dzedu chaidzi. Zviripo, asi ngatikumbire Mwari kuti tive tinozvikunda nekuzvideredza kuti ivo vagova vanotisumudzira sokusumudzira kwavakaita muranda wavo Maria akazvirereka. Ndivo amai vedu, ndivo amai vesangano vanonongodzerwa kunyange mudzidzo chekutanga chanhasi chataverenga. Asi chidzidzo ichochi chinoburitsa zvinhu zviviri. Ari kunzi mudzimai anoonekwa naJohani, mumiririri wesangano, kana kuti isangano yepamusana pekuti Kristu ndiye murume wesangano. Uyezve mudzimai iyeyu anomirira zvakare
naMariya, nepamusoro pekuti Mariya vakapiwa kusangana pachipiyaniso namambo wedu Yesu Kristu kupfurikidza nevadzidzi vake. Uyezve zvinonongedzera mune zvakaitika mumunhu waMariya noumunhu wamambo wedu Yesu Kristu achizvarwa ari pano pasi. Uyezve zvichimirira zvakare kunyange kutambudzika paranyanya rinomirira vose vari antichrist, avo vose kana izvo zvose zvinopikisana nesangano. Rangarirai Pita paanopiwa kii namambo wedu Yesu Kristu zvinzi masimba orufu azori kuriri. Saka garanyanya rinomirira zvose zvinoparadza sangano, zvinoda kuparadza sangano, nazvose zvakare nenge munguva yedu isu, nekuti sangano tisu sezvakare tiri vana vesangano, tiri zvizvarwa zvesangano. Rinomirirawo nazvose zvinoda kutiparadza. Saka toda kukumbira mazuva ranhasi tichiwana chidzidzo kuna Mariya kuti tive tinobatsirwa nekurevererwa naye, kuti tinzvenge nekutiza zvose zvinoda kutiparadzanisa naMwari mukati mekurarama kwedu. Tine magaranyanya akawandisa mukati menharaunda, mukati mekurarama. Kana kunenge takatasana nevana vedu, kune magaranyanya akawandisa anoda kuvaparadzanisa naMwari. Haangofanira nemadrugs andikubva kutaura iwani. Magaranyanya enguva ino anoda kuparadza ukama hwedu naMwari. COVID togona ngoisa mupanda iwoyo wegaranyanya renguva ino, kutiparadzanisa ukama hwedu naMwari. Nemamwe magaranyanya atingafunga kana kuti atingava nawo mukati mekurarama kwedu. Umwe neumwe wedu ane garanyanya rakamutarisa rinoda kumuparadza. Toda kukumbira chirevererwa naMariya pazuva ranhasi kuti tive tinoponeswa, kuti tive tinokundiswa, kuti tive tinonzvengeswa. Vakudzwe Baba noMwanakomana naMweya Musande. Tosumuka tupupure chitendero chedu. Ndinotendera Mwari Baba vana masose, sisirevera basi, ndinotendera Yesu Kristu, mwanakomana wake mwenyechechi, mambo wedu, akazvarwa naMariya mupenyu, nesimba rake mutsvene, akatongerwa kutambudzika nokutsungirira, akarovererwa pachipiyaniso, akafa, akavigwa, akaenda kuvafu, zuva retatu akamuka, akakwira kudenga, kwaagere kurudyi rwaMwari Wamasimba, akachakwa kuzotonga upenyu hwake. Tinotendera Mweya Mutsvene, iri pesande Katolika, kubatana kwavasandi, kuregererwa kwamatatu, kumuka kwomuviri, noupenyu husingaperi. Amadzaniwa kiringe rose rinofara nhasi, nokuti zuva tinorangarira nekupemberera kukwidzwa kudenga kwaMariya Musande, amai vomuponesi wedu Yesu Kristu, anova ndiye Mwari akava munhu sesu. Hatizei mikumbiro yedu kuna Yesu noruvimbo rukuru rwokuti tinorevererwa naamai vake, mambo wedu Yesu Kristu. Itai kuti vana vesangano renyu vazowana mifaro yedenga yakawanikwa naamai venyu. Tinzwewo mambo. Mupe vanhu vose rugare ruzere pamusana pokureverera kunoita Mariya Musande. Tinzwewo mambo. Tidzidziseiwo kungwarira nokuremekedza miviri yedu inova ndiyo ichazomutswa muvafi pazuva renhedziso. Tinzwewo mambo. Tinoramba tingokumbira simba nevhumbaniro yenyu imi Kristu, tivhumbamirwe kubva kune zvakaipa zvose zvingada kutiparadzanisa nemi. Tinzwewo mambo. Ngatiwedzerewo minamato mikumbiro yedu na Kristu.
Mwari Baba, tinoda kukutendai nechipo choupenyu chamunotipa zuva roga roga. Tinoda kungokutendai nezuva ranhasi rokupidzwa kwaamai vedu Mariya kudenga. Amai Mariya, tinoda kukutendai, makaona kuti zuva irori ngarirege kupfuura vanhu vasina kupinda mukati metemberi yenyu. Tinoda kukutendai, tinoda kungokumbira uvepo hwenyu mukati mesangano saamai murevereri wavatenderi, amai murevereri wesangano, amai murevereri wavapriste. Tichirambai muchivatungamirira mukati mebasa ravo, vachitungamirirwa nemi kuti vagogonawo kusvika kwamuri kumusoro kudenga. Vaite basa ravo vakasununguka, chivadziviriraiwo kuzvirwere zvose, chivakumbiriraiwo kuti varambe vachiwana simba rekuparidza mbiri neukuru kwenyu, kuti rirambe richitekeshera pasi rose. Tinoda kuzvikumbirirawo vatenderi kuti tirambe takabatana nemi saamai vedu, kuti mbiri neukuru hwomwanakomana wenyu ugoramba uchienderera. Tinzwewo mambo. Muzuva ranhasi amai, tichipemberera kukudza kwenyu kudenga, tinouya tachatungamidza chita chedu chaMariya, varandakadzi vari kutamba navarandarume vari kutevera nzira dzenyu mai Mariya. Vagonesei kubata zvitoko zvese zvakaitika pamuri, tidzidze kunemu, tirambe takashinga. Komborerai madzimai ose vari muchita chamai Mariya hose yedenga, kwavari vari kure nevari pano, vanorwara, vanoshaya simba, tichigone kukunamatai nekukuitirai kubudikidza nekurevererwa nemi amai Mariya. Tinzweiwo mama. Yesu mwana wa Mariya nomuda vanhu vose, inzwai vamai venyu vanogara vachitireverera isu nokugamuchira zvichemo zvedu zvatagona kudoma nemanzwi nezvishuviro zvomwe nomwe wedu ari muno zviri pasi pasi pemwoyo yedu. Tinokumbira kuti mutisvitsirewo zvose pana Baba vanogara vachitonga nomwanakomana wangu Yesu namweya mutsvene kwemisi isingaperi. Amen.
wangu newe ngamuchiwe naMwari Baba vana masimba ose. Mambo wedu Yesu Kristu ichipu na Baba mwenye yati Mwari Baba wedu ngamuchira iwe mpiro wedu munzwe kuteerera kunoita Maria muviri wamakakwidza kudenga mubvirise mwoyo yedu nechido tigogara tichisuwira kuzovawo nemi ndozvatati mutisvitsire kuna Baba vanotonga kwemisi isingaperi. Tenzi ngavave nemi vaimo yenyu kuna mambo ngatitendei Mwari. Zvechokwadi ngativatendei nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotiudza upenyu. Mwari Baba muna masimba usingagara narini tokutendai misi yose zvikuru nhasi uno watinopemberera kuidzwa kudenga kwakaitwa Maria. Hamuna kubvuma kuti muviri waamai vaYesu mupe upenyu hwose uorere pasi. Maria ndiye munhu wechiposvi akatanga kuwana zvose zvamakatsidzira sangano renyu. Ndiye munyaradzi wenyu isu tose tichiri munzira. Ndiye anotipa chivimbo chokuti tichasvikawo koko akasvika. Naizvozvo Mwari Baba tinokuimbirai misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti zvechokwadini Mwari Baba mune usande hwakakomba usande hwose hunobva kwamuri. Tumai mweya wenyu azonatsa zvatiri kubvira izvi zvive muviri neropa raYesu Kristu mambo wedu. Musi wakasvikira kurufu akabata chingwa akakutendai ndokuchimedura otipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwa imi. Vapedza chirariro akabatawo mukombe akatendazve oupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chitsva chisingaperi
rinoteurirweni navanhu vose kuti matadza aregererwa. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei muruviri wenyu. Tinokurumbidzai Mambo. Imi makatisiya, imi makamuka mutaso yazvo. Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro uno, chingwa choupenyu nomukombe woruponeso. Tinoupira chiyeuka kutifira nokumuka kwakaita Kristu. Tinokutenda imi maitatire pano pamuri kuzopira mupiro uno. Tumai mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tarirai Papa wedu Francis nomubhishopu wedu Rudolf, vapriste, vapikiri nesu tose tiri muno, navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipei tose rudo runotumba kuti tive vavo. Tinokumbirirawo vana venyu vamakadaidza, kunyanya munguva ino yakaoma kudai, kunyanya vamakadaidza vasina kuzvigadzirira zvizere. Vanzwireiwo tsitsi, muvawanise mufaro yedenga yamakatsidzira pakazvarwa pacho namweya nemvura namweya musana. Muchinyararire ngatinamatirewo vatenderi vose vepano vakadaidzwa naMwari munguva ino yeCovid. Mweya yako nemweya yose yavatenderi vakafa. Tinzwirewo tsitsi kuti tiri parwendo kuti tizogarawo upenyu usingaperi pamwe naMaria muviringwa, mai vaYesu Kristu, Mwari Mwanakomana, naYosefe murume wavo akatendera, pamwe navapostori venyu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu. Itai kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai tikupembererai tiri nhengo dzaYesu Kristu, Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba mumuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake akatiraira uye akatidzidzisa kunamata. Tonamata nemutoo watakadzidziswa Baba vedu muri kudenga. Tinunureiwo Baba kune zvakaipa zvose. Tinzwirewo tsitsi kuti tigare muupenyu hwedu. Tibatsirei nguva dzose kuramba tijenga vatadzi nokukunda matambudziko. Takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Yesu Kristu nokuti ndimi Mambo. Mambo wedu Yesu Kristu, makati kuna vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai muringa matadzi edu, muringe chete chitendero chisangano renyu, mupe vana varo vose ava rugare uye kugarisana sehama nehama. Imi ndimi Mwari munogara nokutonga kwemisi isingaperi. Rugare rwaMambo ngaruve nemi narini. Topanana mucherechedzo rugare rwaKristu. Rugare. Onai Kristu ana yaMwari ndiye anobvisa matadzi apasi. Takomborerwa isu tose, takokwa kumabiko aya kwavayana. Mambo akodzei kuti uye ndinotaura izvi chete mweya wangu uzvizwe.
muviri neropa ramambo wedu Yesu Kristu utichengete uye utisvitsewo kuupenyu husingaperi. Amen.
mambo yetu kuifikiri na wazazi na wale mahali kama tunachotenda katika kuoneza kutenda kitu gani kuelewa kwa hali ya mara tutajenga kwa tunza wizima ni tuye pamoja na kusimama pamoja kwa sisi lati atanzema ukweli kitende baba wachitungamira pamutero after a long time tapomborwa zvikuru kuwanikwa tiri mumba maMwari tivarumbidzi toda kutenda zvikuru kusununguka kuita zvinhu munyika maringe nechirwere ichochi. Shuviro yedu yekuti COVID-19 ichapera tozowanikwa tichipembera nokunamata samazuva ose mbiri norukudzo tichingodzosera kuna tenzi. Maliturgical notices edu svondo rinouya musi wa22 tichatungamirirwa neSt Anton neSt Ignatius. Tinokurudzira vari kutitungamirira svondo rinouya kuti vamake maarrangements ekucollecta offertory in cash and kind kune masection members avo vasingakwanisi kuuya kumutero wemisa nenyaya yevaccination inove ndiyo condition yatiri kutedzera mazuva ano. Ndozokurudzira zvakare kumasections kwese masabhuku kuti moita mamethods ekucollecta maoffertory iwaya in cash and kind kune avo vasingakwanisi kuuya kumutero wemisa. Zvinenge zvacollectwa zvese izvozvi zvinofanira kunodepositwa kupresbytery kumba kwaFather kunenge kune munhu anenge achizvigamuchira. Toda kukurudzira zvakare vanotitungamirira svondo rinouya kuti vameke sure kuti muno muchechi matsvairwa uyezve everything is in order. Munofanira kulayadza nevelitage kana pane zvimwe zvikoshe zvamungasangana nazvo pakugadzirira mutero wemisa iwoyo. Ndine liturgical notice yakakura inobva pasecular yakabva kuna sekuru yakatipa guideline yekuti tichidzokera tichikongregata mumba maMwari sezvataita nhasi tichatedzera mutemo wenyika wokuti 100 vanhu chete ndo vanobvumirwa kukongregata uyezve pa100 ivava vanofanira kugara vakavaccinatwa madhosi maviri ese. It's by choice chokwadi vanenge vasina kuvaccinatwa pari zvino havasi kubvumirwa kuti vasangane nevakavaccinatwa pamutero wemisa. Saka ticharamba tichiteedzera mutemo iwoyo zvichienda mberi. Kune avo vasiri kukwanisa kuuya kuno ma-under 18 mayuth edu, ndofunga tiri kuzama nepatogona separish kuita mavideo footages atinozoshandisa tichibroadcaster virtually online paYouTube. Saka ticharamba tichingoita saizvozvo, asi tinokurudzira vatenderi kuti muwe munosapotawo chiitiko ichochi financially nokubhadhara migove yedu nemaobligations akasiyana siyana anofanira kubhadharwa epakirike kuti tiwane mari yekufunda this project ye-online virtual mass yedu iyoyi takanga taifunda for 3 Sundays and this Sunday is the last one. Saka totarisira kuti handipope kupedzisira ipapa, tofanira kuramba tichiendera mberi. Saka vatenderi vadiwa vanoda kudonatawo towards this cause tibatsire vasiri kukwanisa kuuya kuchechi, rambai muchingodonata. Chokupedzisira ndoda kutenda zvikuru maMelody Sisters vaitipa venue panguva yatanga tisingasangani kuno kuchechi. Ndokwataitira misa yedu kuchapel yavo tichikwanisa kuposta nekupublisha mamasses edu evirtual iwayo. Toda kuvatenda zvikuru. Kana uno ndinodzosera kuna baba. Ndoda kuzivisa kuti Reverend Asanda nangu vakanga takapiwa vakatransfer vakuendei
tichapiwawo umwe kukoni manje manje asi kuti asati asvika saachauya. Saka zvose tinongochitenda mushuwa information kutanga kuinzwa veparishe vakaitumidzira pamaplatforms Reverend Jalali vakatransfer tofugama tokumbira chikongorero chakanaka. Kudalira tichiti amen. Kristo mambo wedu akazvarwa naMaria mubereki akagara nesu akatifira akamuka kuti atinunure ngaakupei zvikomborero zvose zvoupenyu. Nhasi mauya kuzopemberera zuva raMaria amai vamambo wedu Yesu Kristu. Ngavagare vachikuchengetai nekukudzivirirai. Mweya Mutsvene ngaaburukire mamuri sezvaakaita pana Maria kuti muwane rugare murupenyu rwuno norubatsiro rwoupenyu huchauya. Mwari vana vasimba vose, Baba nomwanakomana naMweya Mutsvene, ivai nevana venyu ava, muvakomborere, muvachengete, muvavhumamire, mugare navo nhasi uye kwemisi isingaperi. Ndirodonisa wapera nerudo norugare rwaKristu. Amen.